Hi guys, welcome to our channel Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holiday anyora pa Instagram pake achifara achidedzera kuti I never been number one muclass but thank you mafans angu. Anga achifarira kuti pa top 100 pa Apple Music apinda pa number 1, of which ngoma yanga iri pa number 1 anga ari Winky D featuring Holiday. Saka vamwe vanodedzera kuti wasvibisa pa number 1 ukapinda pa number 1. Vamwe vakati Winky D akupinda pa pressure. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho. Mumwe munhu auya akanyora auya akati Holiday anobohera kuti anogonesa. Mumwe munhu akati this young man is slowly replacing Tupac. Mumwe munhu akati vanhu vasina zororo vavengi va Holiday. Mumwe munhu akati kana muchine nharo kuti Holiday anogona munopenga. Mumwe munhu akati muchabvuma zvenyu mirai muone. Mumwe munhu akati I am the only one who hasn't listened to Judas. Mumwe munhu akauya akati ngaarire ikoko kuma iTunes kwedu haarire ende hatina basa naye. Mumwe munhu angachimira achidedzera kuti tiri kuda ngoma dzaWinky D, saka Winky D ndizvo kwete zvaHoliday. Mumwe munhu akauya akati Winky D anopinzwa pressure manje. Mumwe munhu akati Zim music kuita kunge Zim politic. Mumwe munhu akati muhombe uyo. Mumwe munhu akati volts aripi nemafans ake so painful kana kutombomuona pa top yachona pa top 100 pa Apple Music. Mumwe munhu akauya akati kuzvibvisa pa number 1 wozvidzosera pa number 1 futi. Mumwe munhu akati mujaya. Mumwe munhu akati hoyo. Mumwe munhu akauya akati that's why you are the leader of the youth, you lead we follow. Mumwe munhu akati unorema hako. Mumwe munhu akati nzou hairemerwe nenyanga dzayo. Mumwe munhu akati well deserved. Mumwe munhu akauya akati you are really the goat. Mumwe munhu akati tomira newe my goat. Mumwe munhu akauya akati makatomboenda kuchikoro here imi. Mumwe munhu akati kwangu featuring Winky D ndo iri pa number 1 kwete yako yari kutaura. Saka vamwe vanhu vadedzera kuti iwe uri kutaura kuZimbabwe, kuZimbabwe iri pa number 1 but kune dzimwe nyika hausi number 1, Winky D achiri kungoleader. Saka which means vanhu vachiri kungoita yaya inonzi debate between Winky D naHoliday kuti ndeipi ngoma iri kupisa, asi Holiday iye chaangofarira ndechekuti iye kuZimbabwe ndiye ari pamberi. Mumwe munhu akauya akati I guess vakapiwa mari vanhu venhike veApple. Mumwe munhu akati volts chibaba chako nyange ukati chi. Mumwe munhu akati ichi chibaba I respect. So guys, thank you so much. Nyaya yanga tauya nayo ndeyoyo kuti tiswa kuupdate. Mumwe munhu adedzera kuti mbudzi yemuZimbabwe music ndiHoliday. Mumwe munhu akati song hainakidze iyo mfesi iwewe seuri pa number 1. Mumwe munhu akati chichamira newe samanyanga. Mumwe munhu akauya akati just stay humble. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. I'm out.